we should put on appropriate kutanga, then protective gear. What do we mean by this? Look at this boy, for example. A young boy wearing protective clothing for baseball. So zvananga ndichitaura from our previous point, wear comfortable clothing, takuita further elaborate pamusoro pazvo. Put on appropriate protective gear. So this is protective gear because of the physical activity, which is baseball. If you don't know, baseball inotambwa ichishandisa kabhora kadiki kanenge kakaoma zvokuti kakakutema unenge watoita singe watemwa nedombo kana kuti nehalf dinner chairo. So because of kabhora aka kanogona kutokwadza munhu kana akatemwa nako. Tiri kuona this young boy akapfeka this hat and kana kuti helmet, it's a protective hat. Toona kuti akapfeka this gear iri kuprotecta the chest kuitira kuti chero bhora rikakandwa rikamurova pachest panapa haanyanyi kukwara. Tikuona kuti akapfeka machine pads aya kuitira kuti akadonha hakwari maknees. Tikuona zvakare kuti aya knee pads andi aya ndo machine pads anoprotecta mupimbira uyu, mazvoona. Tikuona zvakare kuti akapfeka boots dziri appropriate for the sport. So participants should always wear the correct protective gear for physical activities. This includes helmets. Saka protective gear includes. What does it include? Protective gear it includes helmets, then shin guards. So ma shin pads anogona kunzi machine guards and ano aya. What else? Elbow pads. This boy anagi kupfeka ma elbow pads ananga akapfekwa panapa. Ma elbow pads. We also have gloves and talking about boots. Saka, these are protective gear which should be worn during physical activities. Such gear protects the body from potential injury. Like ngatitarise mukomana akatemwa musoro nekabhora kebaseball hakware and anorwadziwa hake but hazokwari semunhu asina kupfeka this helmet. Akadonha hakware manisi ake, murupaona. Akatemwa pachest panapa nekabaseball hakware zvakare zvakanyanya. So that is the importance of protective gear. So number 1 was wearing comfortable clothes which are not too tight or too loose. Number 2, putting on appropriate protective gear to protect against injuries. Now when we go to our number 3, take breaks during activities. For our number 3, it's take breaks during activities. Why is it important that we should take breaks during activities? Kukosha kwakaita nhau yekuita take breaks during activities. If we can observe, tunaona kuti every sport and tofanga kuziva kuti masports physical activities andi. So every sport ine a break. Tikatarisa soccer, vamwe vanoiti football, tunaona kuti vakatamba for 45 minutes vanotora a 15 minutes break vozodzoka kune inonzi second half kwavanotamba for another 45 minutes. Kana game racho risina a decider, kana riri a final or a semi-final kana kuti quarter final, tunaona kuti vanotora zvakare another 10 minutes break vodzoka votamba for 15 minutes votora 5 minutes
vodzoka votamba for 15 minutes. Saka kutora mabreaks uku kwakakosha, and it's very very important, and tichazama kudiscussa the importance of that. Games and activities can be physically demanding. Try running, for example, kumanya a marathon kana kuti kumanya marounds. Kamanya 2 rounds, kamanya round rekutanga tanga kufemereka nekuzarirwa, paunozomanya rechi2 unogona kutokurirwa ukadonha. So that is what we mean kana tichiti games and exercises can be physically demanding. Taking breaks helps prevent strain, reduces muscle fatigue, and improves overall performance. So participants take breaks. Nimakaema participants achitora break. Participants take breaks because physical activities can be demanding, physically demanding. And again, like that. Saka kuva physically demanding kuti when you are participating in a physical activity, you will notice kuti hana inotanga kurova faster and the heart rate inotanga kana kuti the beat rate. Unoona makutanga kufemereka, unoona makutanga kuzarirwa, kubuda ziya nekudini. Saka tofanirwa kuita tichizorora kuitira kuti tisazonyanya kuzvikuwadza. Manzwisisa zvatiri kutaura nezvazvo. So taking breaks, they help to avoid what? Saka taking breaks and help prevent strain. And again, it reduces muscle fatigue. Kana mambona munhu achiita iya inonzi cramp inawe kuti anenge asina kutora adequate breaks. So muscle fatigue, and also improves overall performance. Mapawana. So that is what we wanted to learn today.